inini ndiri kuti $10 iyi ndo yako $10 yako vracalculate mumwe naungabata chikafu chake $10 ini wobata yowacha chimari $7 $8 yobva yakwandira ko iyi phone ya ndozvandokuti inini ndiri kuti $10 handiti ndo yako $10 iyi zvakazi chips iyi ndi chips handisubhadhara zvinhu zvandazvikandeni $2 ini ndindatora dhirinkire $2 8 plus 10 8 plus 2 10 iwo 7 wamwa nedrink kana $4 ndozvanduti $4 iyi ndeyako aiwa indabhadhadza chinhu $10 ndataura ndikati andisoma chips bhos bill rakakwira aiwa $4 sare muchibhadhara mega